Saka tauya kumhangura uku uyu ngomano wekudonha uyu ane nguva yekumboti zvinomboita serious zvokuti anombozarirwa zvokuti tobva tatomboenda kuchipatara chinhoi monzi kunoku zvokutoda kuparire nyato ndoanokwanisa kunovheneka kunoona kuti pane mwana tinombobvunza kuti ndiwani chinobva chati handitauri tange munhu ari kurasika kana zviri kunzwisika kuti chii ebva atoti zvandiri kuona pana pasi kuita munondiurayisa munoda kuti ndite sei ndichikuudzai kuti ndine zvandiri kuita sei zvandiri kuona apa anenge agarwa nechinhu chiye kana kuti anenge atori iye ari ega kuti ndiye achitotaura chaizvo pesenari saka ndingatongoziva kuti chinhu chinomugara cheche tingati chii pane izwi here ramunobuda kuti pane wamunoona kuti pane ari kubudira paari rege ndidaro chinoratidza kuti chinhu chikwambo chaicho because anotochinja mudhu nefesi zvese zvinotochinja watanyatsoona kuti hachisiri pachinotaura chinhu mashoko achiri kutaura pane zvachiri kubuditsa here pane mwana pane mwana tinombobvunza kuti ndiwani chinobva chati handitauri ini chandangotumwa chiri ndiri kuda nyama saka pamashure panenge panga pati potsekei tisati tasvika ipapo akagwesha almost 100 meters achigwesha unge nyoka nedumbu so achigwesha nedumbu unge nyoka so toshandisa munamato ebva tombotochi bengeni asi kubengenuka kwaita ndoke mahours mashoma zvobva zvatanga futi saka zvaichinja kuti nhasi zvakaita muitiro wazvaita zvakaona kuti apapa zvinenge zvatikundikane here kana kuti chii mangwana zviri kuya neimwe futi stage zvichingochinja zvichingogrowa kusvikira zvasvikira pazvira. Alright, ndida kumboti ndimbopinda bijana mukati meupenyu hwenyu. Imimi dambudziko iri rangotangira pane musikana here kana kuti pane zvimwe zvanga zvichimboitika mukati meupenyu hwenyu imimi? Dambudziko harina kutangira pane musikana. Dambudziko rakatangira kumashure. Tongoti inini ndichikura ndichiberekwa ndichinzi ndakuzivawo. Ndakakura pana mukoma wenumber 2 kubva mumba medu. Ane chirwere chekudonha. Like ngepfari ndozvaanoita. Saka chirwere ichi ndichizobvunzwa vakuru vanga varipo pamusoro pangu. Zvokunzi akatanga kudonha nechirwere ichi ari grade 4. Aitobva kuchikoro. Ndopa akangotanga kuita sei? Kuita asi pamwe pese apa anga atori right. Ndopa zvakabva zvatanga kudaro manje. Saka zviri kunzi vabereki vaifamba. Ndomatauriro avaita sei? Avaiti tose vana. Vabereki vaifamba. Asi mukufamba vaita dambudziko raramba kuita sei? Kupera. Raramba kupera. Kure vari mwana uyu. Zvichinzi inenge ingozi. Alright. Iri pane munhu ane chirwere chekudonha. Alright, tiri vana katiri kukura. Saka tati kurei ichi chirwere ichi chiri kuita serious ndo zvaakutoita. Ndokutoziva kuti akutorwara nechirwere chekudonha. Alright. Zvada kuro vatozopedzera vatosiya kufamba naye vachitoti pamwe pacho kwakaenda kubatsiri vakatoti hatara kufamba naye because vamwe vacho vakundiudza kuti ndindaita sei ndakanganisa mwana saka ndopakabva vaita sei tongosiyana kufamba naye kusvika paipapo kusvika mudarika wakazoshaika kusvika izvozvi anorwara nechirwere ichocho. Saka mudhara akashaika 2015. Ashaika 2015 kuhurungwe tanga takarima foja yangu yakawanda. Saka panguva yakashaika tanga tangoketa almost 2 mabhero efoja. Kuda ngomhanya unotengeswa kuti zvikavhike. Saka ichingobva unotengesewa vakatuma mwana. Ndiye akanotengesa foja yanova uya papo. Ndiye akanotengesa foja ipi 2 bills dziya. Ndobva vatoya nemari. Baba vakatoti rega ndiende kupi? Ndomboenda kumashops. Saka vakaenda kumashops vakabatana nefriend dzavo varipo 3 vakakerana pachimotobheki 1. Saka vasati vasvika kumashops kuya ndara ndopa vakasangana netsaona.
Asangana netsaona aidriver akafira passport. Baba ndo vaiva vari pakati. Kudaira kana kutaura wanga usingataure ukadzvanya musoro chigumwe chaitopinda. Uchiti pese pawadzvanya chaitodhofonywa so. Kutange avhu chairo riya musoro. Ndo patakapedzera kutaura nababa papi Ipapa. Vakamhanyiswa kuchipatara kuchida moyo. Vamhanya kuya havana kumbogara mazuva. Mudhara ndivhaita sei ndibva ashaika. Mudhara ashaika. Mudhara auya taradzika mudhara. Takabva kuurungwe uku tiita zvokutiza. Tichiti vavengi. Vadai. Takabva kuurungwe kunga zvokuma 12 dzeusiku. Ndopa takarongedza zvinhu zvese. Takatiza ikoko tatengesa foja. Tutatotama kubva kupi? Ikoko kuya kuMhangura. Saka tasvika kuMhangura. Tongoti such as pakatanga kushaya bamnini munin'ina wa baba. Ndobva pazotera iye Mudhara. Bamnina vakangotanga kungobuda ropa ngano nomunhu ari kumuta. Pakazomhanyiwa ikoko kwakatosvika munhu kusisina. Kwakungozoenda kuchipatara asi munhu angatoita sei? Munhu angatofa. Hatina kumbodhonza nguva. Mudhara futi ndivhaita sei? Ndivhatevera futi. Kuti mafiro acho ane zviri chekuita. Saka isusu manje sevana tanga tasara tanga takusha manje tichita vetati tize kupi? Kuno kwakusogarika. Ndipatakatiza kuya kupi? kuMhangura. Saka tauya kuMhangura uku uyu ngomano kudonha uyu ane nguva yekumboti zvinomboita serious. Zvokuti anombozarirwa zvokuti tobva tatomboenda kuchipatara kuChinhoi monzi kunoku zviri toda kuparire nyato. Ndoanokwanisa kunovheneka kunoona kuti chibhosi anenge akuzarirwa futi. Akufemera padenga akudii zvisisika kuti chii chiri kuitika. Pomboita kunge zvinhu futi zviri kurova futi papi? Ipapa. Saka ndo mabvira zvakaita kupi? Kumashure. Imimo muri vaviri papa pane zvimwe zvekuti unosangana nezvamusanganzwisawo muupenyu hwenyu here kana kuti? Nini zvangu pachangu mba mangu chaimo munopinda shiri. Munopinda shiri ma 88. Munopinda shiri. Ndakangobatidza light inobva yabuda. Ndakadzima yopinda. Ndakabatidza yobuda. Nekupotsewa nenyoka. Kwete zvekuro. Unoshinyatsozviona here? Wakarara wakamuka zvinoitika sei? Ndakamuka chaizvo kwete zvekurota masikati machena. Nyoka ndinotoita kutonzvenga kudai. Ichitoda kutouya kuda kutondiruma ndotoita kunzvenga. Pane mumwe anenge achiiona kana kuti mukoma anogona kuioneka ndionoiona chiti nyoka? Aiwa. Tiri yandakanzvenga iyoyo vanhu vazhinji vese pamba vangu aripo. Vakaiona? Hanzvadzi yangu yandinayo kunoku anga aripo. Ndiye umwe wacho andaiti tigariridza uko. Tiuraye nyoka. Vese vanga tipakana na mai vanga varipo. Alright. Nemubhaundi sokuti tikandipinde mubhaundi ndikuona mune chirwaivhi chachiya. Chimuhombe chinenge chitsuro. Chirwaivhi. Ndo ndabuda mumuyo muya ndichimhanya. Ndakazodzokera futi makare ndakuona maane nyoka. Live kwete kuti ndiri kurota ndiri kubatwa nemadzikirira seizvozvi zvandingori izvi ndichisangana nezvinhu zvipi izvozvo. Saka time yandikatora danda ndichinorova nyoka iyayi yabva yaburitsa futi chigwaivhi futi chiyachiya. Inochinja nyoka ya kana kuti yakachibudisa like kuchibudisa mudumbu mayo chirwaivhi futi chiyachiya ndobva yachibudisa futi mudumbu mayo. Panotyisa. Ndichida kungoti dzokei pane musikana wedu. Gudo riya rakazombodzoka here kana kuti zvakangoitika musiwo? Gudo rakadzoka. Radzoka pane fodya yaisungiwa kumunda. Saka gudo riya rakazodzoka pafodya. Ndopa rakazopedzera kuti sei isi tichizoya kunoku tanga tatobva kuriona. Amatobva riona. Alright. Saka pane pamatsanangura kuti baba vakashayika. Ko amai vanotiwo chii nezviri kuitika izvi mukati meupenyu hwenyu? Nokuti nazwa muchiti mai varipo.
Mchembero vanongoti fambai. Fambai mugadzirise zvinhu dambudziko. koyo vanotaura here kuti sei vasingadi kufamba nei kana kuti vanongoti fambai chete? Pamwe pacho tinombofamba asi mukufamba manje pane zvinozoitika. Pane zvinoitika mukufamba tiri tese zvinovhiringidza. Mukada kungoti fambei nawo pane zvinoitika. Asi mukafamba mega munotobatsirwa zvichipera. Tikafamba tega tinotobatsirwa asi mukufamba tega macho mari manje ndoiringe ichingoita sei ichipera dambudziko risingaperi. Alright, ndida kutaura namukoma ava kuti mukoma imimi da kuti mundiudze kuti muri kunzwa sei muchiona hanzvadzi yenyu ichitambura nese zviri kuitika izvi nerubatsiro rwamuri kutsvaga kumhuri yeZimbabwe? Zvinhu zvakatotiomera zvekutoti ipapapa tatotadza kuziva kuti todii, saka matotoona taita sei tauya kuno kuzotsvaga rubatsiro kuti tingabatsirika nesei. Izvezvi kumashure uko mukadzi wangu nini akambopenga 3 months achiita sei achipenga. Ndakabva ndazoshayikirwa kuti mwana mukadzi abva kusununguka mwana akabva mwana achisvika padheni 1 day rakangorara padheni kusvika mangwana makuseni mwana akatongomuka akaita sei akaoma. Mama yanga mwana iye hapana chaakatomboona kuti mwana aita sei ashayika sei pati kuchipatara uku tatobva naye Bhobho tabudzwa muchipatara Bhobho. Saka zvinorwadza zvishu. Emamwe matambudziko amuri kusangana nawo? Mukadzi paakarwara kudaro dzimwe nyoka dzatoona mumba zvokuti mukadzi airwara zvakatongoza usiku kuti baba nenge nyoka pane nyoka dzaita sei pinda muno mumba but nyoka idzi dzakanishandisa kuti dzanga dziripo 3 dzakaita sei dzakamoneredzana so dzichifamba dzakaita sei dzakamoneredzana kudaro. Dzaitooneka nyoka idzodzo? Dzaitooneka airwara uye ndiye akatotanga kudziona akaita like kakurota achisvinura achitarisa ndobva aita sei ndobva ona nyoka pakazondimutsa dzaka dzatopinda pasi pembira ndakazongoona muswe dzichitonyura kudai so ndichitarisa ndakaona nyoka dziri dzapinda mumwe nomakonzo kudaro ndipo tikazodzipoirisira mvura takadira imomo nyoka dziri takadzibudisa takatodziona dziripo 3 takadzimbodzipisa. Pane nyaya